Bho here mado? Wakananga nacho kupi kwechi? Tsvaka mari nesidande. Eh? Eh? Wakashandedzeko mado? Nani? Nematsaga? Kudande iri kuenda naro? Naro zidande? Oh. Eh, tikuenda, tikuenda. Tikuenda. Ah, don't worry. Ada atosiya kudanda iri ka. Tanyatsoita sheti. Haende naro, atidzokere naro. Aiwa, unoka kunondisiya kwaritora. Handi unondipa mari unodzoka chikondo. Aiwa, rirobiwa. Ah ah ah. Aiwa. Hatisi unodzoka chikondo. Ndisenda udza mubvunzi. Ah, danda redu rinobiwa kamado. Aribiwe. Eh? Aiwa kani mado. Aiwa wena udzoka kunoko. Uya. Chirisa pakanaka. Saka padanda iro ngoda unopuwa mari. Fo mari. Eh? Kupi ko? Mira madoti sitse tambotaura ka tobva taenda. Ha endi kumakantini. Makantini. Eh. Vanorushandise? Kubikisa. Oh. Rotsemura tsemura. Mapisi. Saka apa ubva naro? Padeni. Wariba padeni? Atonditora ndo mari yako kugara chinyoro. Apa kuri apa kuri takura wega. Kupinda musisi. Ndambotora soro apa ndakadhakwa neimwe yakanditora soro. Hmm. Ande boys apo. Amira tenda katichitaura madu. Aiwa madu tenda tichitaura. Tichinegotiate. Eh? Nenda neta nda kudaro mwa. Oh. Ndoti kutema. Eh? Ndoti kutsvaira paya panhu pataitira basa. No cent. Oh. Ah, ndikumbonakirwa nazvo. So vari kuitwa rafu. Maziva. Eh? Ibho here wamuri kuitwa? Kawadi kabisira kuzomba. Oh. Kawadi kabisira. Ichi ndiye ndiwe padini. Oh. At least iwe nakambonakirwa nemari yacho. Ama mari toripo madu. Spark ufure papo. Eh, spark atone madu. But ndiona nzungu here. Aiwa, patone patone ngoro rakanaka sha. Saka kudhara ka. Eh ka. Takaita zvebasa. Andika. Eh, makatonodya gauru. Takadya gauru. Eh. Ani ndizvo. Ndizvo madu. Boze chemahara hakuna. Takatonodya gauru. So far hakuna chemahara. Ndandikuziva. Auite madu. Zuva ropedza rakupisa futi ranga rine mahara makuseni wayo. Eh. Time time ah done kwantenda kutoda kutoti tikuyanika hembe dzakatota. Dzakasvibisa. Ah danda danda tichadzokerere takakubuda. Ah danda kudhara kana ndatobudwa kudhara but eh ndechikotifunga but eh ndenda totidhibha boys akudhara. Kudhara. Ndo mari yakada kutsvaga iyoyo. Oh. Zvimwe chete aziya. Unoziva clay. Zvimwe plus rine labor ona mashure arandita kusvibisa wefu. Eh shamara rakuita rafu. Atondimesa but kona kudhara ka. Izvi unopona kuti mangiro ndeka kudhara takangodhama futi. Saka tachoriburitsa musha rabasa futi. Eh. Iye jika iye. Plus takanobuda ika. Waziya. Eh kaka. Saka takabuda mema kuita sei? Ndenda ku ndakungowaipa waipa ndakuti mwana wangu mwana. Mwana upi futi? Chimoko changu. Vochachi. Eh. Oh, serious. Pinda yeye mgedi mado. Takatonokubuda iyi. Yeah. Sotepa. Short range? Yeah. Please but ndakateneswa wani kangu kekuti ndikusikira. Unodhakwa nei? Unodhakwa. Maze brongo rakadzoka kuziya. Rakadzoka brongo. Brongo ye. Unoda sikamboita. Kana kafuya ndinaro. At least ndosolve mama problem waizi. Ko biya unomwa? Biya ndiumwa but pa weekend. Oh. Eh. Ko brongo every day unoda. Ah, inodhura iyo. Nuna mari. Unoshoshomira. Ah, ndakasiya chinhu 7. Saka takakubuda i 30 munoita sei? Ndotenga hembe. Yes. Netennis. Yeah. Nema flat base. Nema necklace. Kana bhadhara zvikwereti. Ndachengetesa imwe mari kuna mhomes ndisadye mari saizi ndomboibhajeti ndobhenyu rangu randinonotemba but kana mhomes aizodzoswa futi nanga kuti mwana wangu. Eh, but kana vazokubuda unodzokera danda. Eh. Danda rinofanira kudzokera padeni. Padeni. Eh. Handika. Eh, kumakantini kwangada kuenda naro kuku aiwa deng ani eh. zvanasi deng hmm. munotsvaga kuti masimati because hey, tsvina yacho yaunayo haisi kuita ah, zviko kana tuna mati ndangowezite oh sasa kuimba here mkomana nditori paposta kakati pabhabhu oh bhabhu eh. oh saka bhabhu toda tunasita naye zvakanaka kuti bhabhu pakubuda mari ende mari yachona ende matimes ekupefoma inguva inguva pada dressing yakaita sei ende pakuda kunyanya kudhakwa here kana kuti zviri kuita here kuti titange tadhaka tozodhaka after show ndichamubvunza saka kushow mune muchidhakwa nei kushow obvious mandudu manyi mandudu oh, mandudu yeah. oh. obvious short skangi iyoyo ngisika chamba chedu tatazotiwo mablack label makaso 102 konoda noda muzukuru anenge aripo here manje obvious akada kutora madi hausi hauna zvimwe zvimoko pane pakaipa ka pakaipa anenge atoripo andika aiwa atoziya madi anomhanya chii anomhanya mushini ngoma o mushini amhanye zvake mushini unochimhanywa uchiana obvious munhu achani 5 minutes ake dzatikangonzwa o hauna mbozvinzwa here andisati ndazvinzwa zvema 5 5 ichokwadi oiono dzako dzaunombo everyday everyone flint ine yako 5 minutes mad ane yake 5 minutes mad malo iwewe une yako chi 5 minutes obvious munhu wese saka anenge akuonawo kupenga kwemumwe select ndiye anenge achi right kuva kuti akuona urong hwangu andingashore munhu akadaro mm. but wake urong anenge asati aone kuone mumwe munhu totozviona but ngitazei kuti vazodai vazodai handina nguva yekutaura munhu but madogona bhora zvinomboita ndinotamba but nekuda kwekuti mashutas handina mazuva ano mhm, taupa mashutas unoenda unotambira unotamba bhora nemasocks neclean full kit yakakwana yekuti ndionekerawo paground zviri nani machine pad ma waiziya maskin tight masocks majeans akasiyana. Pacha. Amadakaipa.